Pink Art Graphics. Right, welcome people, welcome to Zimu Reality ITV, magadi muri Zimbabwe. My name is DJ Spark Zimbabwe, ndiripo panapa pa Zimu Reality ITV, panapa tunoita mudiginyira, patoita mutaktike ukungwafa ngwafa zvinenge zvichiitika, pandoroera nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika nomuna kupakurirai. Nadzoka futi nenyaya ya Dr. Bond, because ndakamenge ndambobvisa kamera yangu kuziso rekutarisa Dr. Bond, pandazoona kuti Bond ndanga kutoshuta mafilimu kuna Bond, kune zvakawanda wanda zviri kuitika ikoko kuna Madzibaba Bond. So ndakamboyamatisa pfuura ndichitaura nyaya dzekuru zvanga zvichiitika kuchipinge. So now ndayanenyenga chika kuchipinge kuti mukadzi anga asingagoni kufamba, but right now akufamba mushure mekunge aporeswa na Madzibaba Bond. Saka ndichakuratidza video yacho mobva maiona, uyezve Madzibaba Bond ndinzwa kuti kuchipinge kwari kupa vanhu vesangano ravo chikafu. Asana muyazozviona wana Madzibaba vachipa vatendi vavo chikafu, asana mbozviona. Saka video kutanga kuratidzai ndo video remudzimai anga achinzanga asingafambe, then murume wacho akabva atumwa kunzi inotora ivhu repamba pamunogara, ndokumhanya ndokudzoka ndokutaurwa shoko rekuti aporeswe. Sachakuratidzai mudzimai wacho mobva mamuona. Madzibaba China. Ava Madzibaba China ndo vati munhu ari kule hakuna transport. Regai mupe bhasikoro amhanye mudzimai wake apone. Amhanya auya nefu. Mambona muprofita achispina here. Mambona achipidiguka. Right, ndofunga mamuona mudzimai wacho nyaya yacho zviri pachena, zvinhu zviri kuitika izvi maona video umbo hwatinenge tiinawo. Then ndofunga maona kuti pana vanhu futi vanga varipo apo vanga vatakura zvanga inazvo zvinova izvi kuti hanzi kuri kupiwa vanhu chikafu kwaMadzibaba Bond kuchipinge uku, kusangano ravo rekuchipinge. Tisingazivi kunoku kuti vari kupa futi here, chatozombovafonera. Saka ndo nyaya dziri kuitika, vanhu vari kupiwa chikafu, vanhu vari kuporeswa naMadzibaba Bond. Ini ndotaura zvinhu zvine umbo, ndotaura zvandinenge ndaona. Handidi kuti vanhu vagare vari murima vasingazivi zvinenge zvichiitika chaizvo chaizvo. Saka ndafunga mukuona iro video. Rikuradza kuti futi vanhu varipo ipapo vari kupiwa chikafu, vanhu ipapo mumwe nemwane upfu hwake ane chibodi kuchipinge tanzo kuti kwankusinganaye mvura, zvinhu zvasina kumira zvakanaka. Madzibaba Bond vakati no problem, gaita se tishare nezvishoma zvatinenge tiinazvo izvozvo. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe.